chikwadi ya malozero ndokamboka nonzi anokanya kubva kuchikwata che5 penga chimbo changuti matapirirwa ka ndiko ndoka vakomana 5 penga vaka nana Clever Somanjere geti ngonza sizwa pakuzvarwa kwayeka Clever kuti akazvarwa kumuri yakaita sei. Clever akaberekerwa kunonzi kwakamuchacha kumushambo. Clever mai vake vainzi Chatisai, munina wamai vangu ini. Baba va Clever vainzi nzani sara zvindarikangama. Right, vanhu vakangoitisana vana Clever vakaberekwa vari 2 ari matwins, mukomana nemusikana. Vana Clever naEneresi vakangoberekwa sanhasi. Mai vavo chipa disappear. Ndobva vatorwa naamai vedu isisu. Amai vedu ndovanga vari mukuru mufamily mavo, tokutora vana ndokuchengeta, ndokuvarera kusvika navakure. Clever akangokura ari mumhuri, zvokuti vanhu havatomboziva kuti Clever mai vake ndevapi, ende hapana izva mai vaClever. Kusvika namai vaClever akafa, Clever anobva akaona mai ake. Baba vake havazivi, aiziva baba vake baba vedu isisu. Shoko rerufu rekuti vashaya amai vacho rakavasekwa muri ramai vaClever. Ramai vaClever, mai vaClever vakanga vachigara naambuya amai vaamai vedu isisu. Sorry, vagara naamai vaamai vedu isisu. Amai vaamai vedu vakazofa kushamba ikoko, vafa. Ndobva taenda noviga ambuya. Tagara amai nini ava vakazongofa vari mumba, hapana akaziva kuti vafa. Vanhu takatozongonzwa kunzi kwakatozowanikwa munhu ari mumba akutoora. Vanhu vanga varipo ndobva vangokumidza kuti kutakura kwakunoviga. Hazvina kuti zvikwanisike kuti vanhu vazonoungana kunoona kuti zvakamira sei zvakadii, hapana. Zotemba makasvika mazvika takatosvika munhaviko. kuti vakangoita vana vaviri, vana 2 chete ivavo. Saka Eneresi akaenda ku Eneresi akashaya kuchibva kwasara Clever ndobasara ari 1. baba vavo handinyatsozva kuti vapenyu here kana kuti vakafa here, ndakandinoona because ndakapesera kwavo. Ipapo pacho kudhara nditori mufanauka ndichamboutarisa kuti kumapurazi kwavaigara ikoko handichaziva kuti vakazofamba sei kushamba ikoko, saka handina so mukomana wemakagara naye akarerwa mumhuri menyu kureva kuti akatozokuyamwa akatoyamwa amai vedu ndoatoyamwisa. chikoro chake akafunda kupi Clever? Clever akadzidza kuti notaiko ndokwakaita standard sub-A, sub-B, standard 1 aichiko grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Clever anenge akangoda kuenderana naJoshua Timbijana, asi Joshua takazinda pamusoro pake. Mapanzi wakapoka awa ndi mkoma Somanje, Kenneth Somanje ka mkoma mkuru wana Dayton, nana mkoma Josephat ndiye mkuru iko zvinezvi aripo, kutaura kudai ndiye watingatoti head of the family, head of the clan yekwa Somanje, kuda kuti vese vanotoripota kwaari ndoenda ndichikurukura nawo apaka zinazo. Ndakamboitawo manza zvakare dati munzwoka kurukuru yandakaitaona Joseph na Dayton Somanje, mkoma Dayton vachiri vapenyu pa na Clever ipapa. Clever Somanje munina wedu vana ivavo mukati memhuri yekwamai vangu vakaberekwa vari vairi, vaive matwins. Saka kufa kwakaita mukomana, musikana akazongoshayawo, ndobva vazongoerekana vese vadini vashaya. Asi munin'ina wangu ndokuda kuti mai pavaka munin'ina wavo iyeyo akasiya vana ivavo vari vachechi, saka akura ari kumba kwedu kusvikawo tazoita zvemagitare kusvika izvozvi. Asi munin'ina wamai ane vana ivavo matwins iwa. Vana vamai nini? Vamai nini vangu vari matwins. Saka kwakuna Clever nani musikana na Eneresi. Right. Baba vavo vainzani? Akaruru. Vaigara kupi? Vaigara kushamba. Pakadhogeni. Pakadhogeni ipapo taigara navo. Vachibva vazobva, vachibva vazouya kuno kushamba uko, kuarea yekushamba. Saka kushamba vainge vaine
kumweko vaisenza akaruru kana vakazoshaya kana kuti vapenyu handichazii asi takavasiya vari vapenyu ndo baba vavo vana vacho. Kwamai vavo vainzani? Jatisai. Jatisai yani? Jatisai Kauzira. Kumusha kwako uri kupi? Wabereki vangu amai musha kwao kuZambia. Kwa akaruru? Akaruru vanofana kungorera kuMalawi nekuti ndainzwa vanofana kunge muchikunda manonzi machikunda aya saka tongoti vaMalawi. Saka akaruru vakashayikira kupi? Ini ndakava zvokuti kuonana kwatakaita patakapedzisira ndakavasiya vari panonzi pamukoka mupaziva apo padhuze nepakanzota paya. Saka from there ndakuzovaona ndobva tazongosiya zvakadaro. Then ikoko pakanzota paya ndo paigara futi munin'ina wamai ainzi Sera. Clever chikoro chake akadzidza kupi? Clever takadzidza tese isusu hatisi vanhu vakakurira kurestereki ba. Patakazoenda kwaDhoward kunhu kwekuti taingoenda nekuti baba wedu munhu aizivikanwa nemurungu wepo asi takagara stereki panonzi paAdamu apa pakanzi Blackford Bay. Saka takadzidza ipapo tikadzidza tikasvika zvekumagrade 4 magrade 5 tobva tadzokera futi kwaDhoward kuya. Baba wangu munhu anga ari boxer saka ipapa paAdamu pacho wakarowa murungu ndobva wadzengwa basa ndobva tadzokera kwaDhoward. Saka kwaDhoward ndo azokurira ndobva watozochembera wachembera kudaro ndobva wazoritaya zvangu madhara atichada 91 ndobva waenda kwaMurewa akanga waenda kunogara pamushana baba munini wedu. Saka Clever uyu chikoro zvaakabvunza ipapo paAdamu ipapo akura magitara akazopinda sei? Takatozobva tese tikaenda futi tadzokera futi kwaDhoward tanga tiri kupurazi yakanzi Tantaloni vabva vambozosiyawo futi magitara ayi vabva vandisiyira inini manje vabva vadzokera kuno Sodbury uku naJosephat. Ndokwavauya kuimba kufamba mwana kufamba mwana dzinenge dzanga dziri shungu dzechikoro. Saka vadzoka tobva tangobatana patatanga futi kuti kungoita so chakatozoita kunge chipo ndobva tazongochi tangorarama mazviri kusvika izvozvi zvinotongondirwadza kuti isusu pachedu tiri kutadza edu kubatana asi mumhuri yedu tisinototarisirwa kunzi tibatsire tiri tuna Josephat uyo. Saka mumwe wanguwo nekwake wanenge achingooma musoro iniwo ndiri kungodaro asi tese poto wedu tiri kuti tiri kutambudzika hapana ari kuita mari but ndine chishuro chokuti kukanganisana kunogona kuitika asi ngative vanhu vanogona kudzoredzana tive vanhu vakuratidza kuenda kumberi nekuti mangwana tichazongochema nhamo ndoda kukutaurirai mukumarupso. Mukoma Titan wanga wakutochema apa vachitsanangura nyaya yavo yekuparadzana kwavo split yavo naJosephat yaivabata mwoyo vanga vasingarwari pandataura navo vanga vari right ipapo. Amakore kuma 2005 ko ndakazombeta zvakareka hurukuro nechimuzukuru chavo chinonzi Umari. Zvakanakira hurukuro ukabata vaviri vatatu kunyanya pawairi sakasiyana neibepa umwe neumwe achitaura unonyatsokunzwa kuti chokwadi apa izvi ndo chaizvozvi. Uyezve nokuti umwe anenge aitsanangura nepake umwe aitsanangura nepake zvinobva zvaita kuti chirongwa chinyatsokunakidza. Manje mwana wa munin'ina wa mbuya Somanje ainzi Jatisai
ndiye akabereka Clever naEnris matwins akaberekwa vari 2 saka ndokufirwa naamai vari vadiki ava ndokutora kuti handingaregedze mwana vana vane wangu achitambudzika ndokuuya kwavakaita maSomanji. Clever ndokunodzidziswa kuWaterfalls nehanzvadzi yambuya Somanji vaenza mapurani vadzidzisa Clever kuWaterfalls akadzidza ariko isusu taigara nana Josephat hatina kubva. Clever akazobva kwamapurani achiuya kwana Josephat kwadhowadi kwatanga tiri zvebhendi zvanga zvaatooto asi akauya nekuda kwekuti mwana wemunin'ina wambuya Somanji ainzi Jatisai vakaberekwa vari 2. Right. Mai vakashayika iye ari zira ripi? Clever ambuya Somanji ndorobvira kuti vakashaiwa vanga vari mazera api? Vaitoyamwa. Vaiyamwa zvichireva kuti kuyamwa vakasiyira mukakereka kuti vamwe vandanzi vakazoyamwiswa nambuya Somanji vakatorwa vachitoyamwa vakarerwa nemukaka sezvo ambuya Somanji baba vavo vanga vari mukuru wepafamu kunonzi kwaStondon kwaWater ndokwavanga vari saka vakarerwa kwaStondon kwachabwino ikoko ndokwavakarerwa vari ndokwavaigara amai vabereka mbuya Somanji ndosaka muchizopa chimbwa kaurwirwa muna munhenga kaya ndike kwachabwino uko ndokuneka rwisika ndokuneka rwisika kumunhenga uko. Clever ndokugara kwavakaita muna mbuya Somanji vakarerwa naamai vavo. Amai vavo vakatorwa nambuya Somanji naClever tikagara navo kwaFox ndokwakasvikira naClever titi kwaFox ndeupo tichienda kuNorton pane panonzi paDouglas kozoita pabharabhara pane dust inoenda kwaFox ndo kwakawirira naClever tikazogara navo zvachose. Zvoroti chikoro anga wakufunda ikoko futi? Takadzidza chikoro takazochitangira paDhoward chanaClever asi isusu takatangira kudzidza kwaAboykas kwaBen ndokwatakatangira magrade 1 magrade 2 kwaAdam kwakanga kusina chikoro paTTI apo muna kwakuigwa vanhu kuri kunzi Kumbudzo kaStonebridge road kaenda kwaJeke paya pane katraining center kanzi Blackford by Farm ndopa RTA painze paRhodesia Tobacco Association ndopatakanga tiri. Clever akazowana here akaroora mukadzi aive nevana vake nomwana wake 1 anzi Pauline angari muhombe kwari mwana waClever mukadzi angari muhombe kwari akamutora muno marondera ndokugara naye muno marondera ndokurera Pauline muno marondera Clever ndokufawo muno vatorambana zvake namai Paul. Clever akafa aiga haana kubvira aita mwana haana kuita mwana kana watinoti uyu haana. Ko mutwini wake wewe? Mutwini wake akaita vana vanonzi ana Millicent variko kunana Silvertouch Farm ndo vana vacho vana Millicent asi akafa futi muno takamuiga kwaMac Clever takamuiga paRudhaka Clever makamuiga paRudhaka apa takavaviga vari 2 pane 2 makuwari apa Pfavai mwana waJosephat naClever vari paRudhaka apa. Ko iye iko zvinezvi tiri kunzwa kunzi rinda raClever rachiroro panitotenge pasina kana chinhu chiripo zvinonzwa ro Clever mwana waakaruru akaruru kana vakanofa kukaroi nobody knows. Clever haasi wekwaSomanji mwana waakaruru saka kuparinda pake apo kuti tichizvitaura tinoziva kuti zvakanga zvakanzi naana akaruru wacho tichauya kupi ikoko tizoona tozogadzira zvomwana wedu. Clever kwavo kwavanobva kumagumani vane muitiro wavo watanga takatasiyana nababa vacho kuti vauye kubva kunana Magunje kwavo uye toita izvi nanhasi saka ndokumira kwakaita parinda paClever. ndi anonzi Umari chizukuru icho chiya mwana wanzvadzi ana mukoma Josephat akambo kanonzi musha waereka
Anjoka koma ne fax penga pana a Clever Somanje. Tinarwo chandavengerwa fete. Nana nekwe. Right, lekati mboza vano vakubva kuneka muzukuru zvekare ka tinarwo chandavengerwa fete. Achitiudza ka maringe nezvechikwata chepenga udzoke kuti zvakatangira papi. Ini ndini tinarwo chandavengerwa kana kuti fete. Takagara panonzi paYork Farm. Kunova ndokwaiuya sekuru Clever naJosephat vachiridza magitari nababa vangu vachidzidziswa magitari. Clever Tinarwo wakaberekwa gore ripi wewe? Ndakaberekwa 1973. Waberekwa kupi? Ndakaberekerwa kwaChikwaka kwaZweti. Vaiuya kuzodzidziswa magitari namudhara wako ndiani kutanga ere kubatiswa kana kuti vanga vane karuzivo kare? Vaiuya vaine magitari aya magaba aya vachiridza nababa vangu vachipanana masounds ekuti ngadasi sekuru Josephat anga ari munhu aibata gitari. Sekuru Clever vanga vachiri kutodzidza vanga vachiri kudzidza asi baba nasekuru Josephat ndo vaida kuzama kuti varekodhi asi zvakazoramba hazvo. Asi ndo pakabva kutanga kwokuti vasumudzike kuti pabude chinhu chinonzi penga udzoke. Zvakatangira ikoko. Imimi mamuchiri vadiki muchiona henyu? Ina ndichiri mudiki ndiri kuma grade 7 form 1 ndichienda kwaMbonje kwaChiwota. Vakafamba sei namudhara? Ndini vakazopatsarana sei mudhara vachisiyana nazvo avo yachiendera mberi? Namudhara vakazosiyana kuti mudhara kuti vachizokwanisa kufambawo kuenda kwaenda nasekuru kuona kuti vaenderawo kuchitungwiza. Nebasa raitwawo nababa nenyaya dzechechiwo futi ndo zvimwe zvakazoita kuti vachizosiya asi pamba pasina chakaipa. Mudhara vaenda chechipi? Vaienda Apostori. Ndo yavaienda saka yaiva pamuganhu panyaya dzekuzoridza magitari. Saka ndo pavakazongova kuti aiwa kana makwanisa kuti mombe chikwata chiita chikwata chenyu chifambire mberi. Bari mudhara kudai izvi nanhasi chero gitari anorizwisisa? Gitari iwo havazoridza asi kupa masounds nekukomboza dzimbo zviri mavari. Zviri mavari. Right. Vakazoita sei vabva pana mudhara? Vabva pana mudhara ndo pavakabva kuno vakanga vari papurazi vanzi paHupa. Ndo pavaiitira. Vari paHupa. Anga ari nani apa? Vanga vari Josephat nasekuru Clever. Ndo vanhu vakatanga but akatanga aigona gitari ndisekuru Josephat. Sekuru Clever ndo vaidzidziswa kuti varidzewo rhythm asi vakazodzidziswa vakagona vachirova neleft hand. Gitara ravo ranga riri kuleft raitopinduka waya kubva nekuzasi richikwira riri rekuleft. Zvaitovawo zvinhu zvaitotishamisa kuti munhu uyu akaremara zvokuti ridza gitara akadai richipiduguru. Saka ndo patakaona kuti Sekuru Clever vanoridza gitari ndo vakangatanga kuita former rhythmist wepenga udzoke. Vachizobatana naLaisan achidzidziswa futi gitari nasekuru Josephat. Marufu achizouyawo. Iwewe wakazojoina papi? Taiuya ana sekuru kupurazi. Nanga ndiri mudiki sezvo ndambotaura ndiri magrade 7 form 1 asi nanga ndisingagone chinonzi gitari ndisina kana munhu aingonakidzwa nokuridza kwavaiita vachitoti vakangobatawo kana kuchuna kuti tinde tototiridzai ikako kuti zvaingondipinda mandiri kuti zvinhu izvi zvakatobatawo kudai zvakachuna zviri muchuni kudai katori kambo totiridzai ikako. Saka zvakangoramba zvichibata zvakapedza form 4 ndichiti ndikaenda ikoko ndaingozi sekuru ridzai ndisati ndatombobata gitari munhu atozotanga kudzidza gitari ndapedza form 4 naClever ndiaiwana nguva zhinji yekundibatisa
because ndiye ngati free ndio yangari free sikuti chose ndo waimanager aubinde panguva saka nguva zvavo chinji dzanzi kuti mashozi amira sei woitawo mapractice ekuda unorekodha pakaitwa marekodzi ekutanga munofamba muchinditaurawo nedzimwe dzakanga dzaitwa kudhara tichiri kupurazi uchandipondesa chichi dzimai uchandipondesa chichi saka idzo dzanzi dzaitwa kare ari masingles saka wakazoita munofamba muchinditaura kwatakabva kuri ninhamo ndo painga iri futi ipapo yawo ranga rako ndo pakatanga kunyatsobuda kamukurumbira kepenga udzoki kachinda kainzi kuti but muchiri kuprize pakatanda muchitungwisa kuprize kwakabuda ipopana masingles vabatsirwa nanamukomana namudhara tuku ndo vakavaita kuti vapinde mustudio ichokwadi kuti vaimborara murodhi vachifamba netsoka kubva kuprize vachienda kugrama echanchiri chokwadi pakuimbwa kwakaitwa kwatakabva kuri ninapo kusvikawo patanda muchitungwisa nesu kuti handaapo so iwewe wadzidzisa naClever wakazotanga kupinda mustudio papi zvakatora nguva yakareba zvakadii sandakaita kudzidziswa gitari handina kuita 3 months nanga ndakugona pari sokuenda pastage ndichitobatawo nzvimbo yasekuru Josephat because vaienda kubasa kukamupfinza vainoshanda kukamupfinza aita basa vanofanira vanga vari garden boy saka vainoshanda wouya kunoku kwamashozi uzosvika ndakabatawo nzvimbo yavo sitora gitari vodi uzopedzesa saka ndozotangira patenda pavanenge vangosvikirawo ipapo kura kuti wairidza lead ipapo reading muchidzwa naClever saka ndo pandakatanga uchinzwisa kuti musambo wepenga udzoke unofamba wakadai kusvikawo pari zvino izvi kurekodha kupenga udzoka wakatanga papi ndakatanga paalbum ri pamberi pachandipei vadzimu vangu iyo vakati ndakugona gitari vakabva vaenda unorekodha iyoyo uzi waitonzwa kuti mabatiro ataita nguva iyoyo anga isingakwalify kunopinda kustudio asi kubva pamberi parekodhiri nepamberi pamuchandipei topanda katanga kuchinda kunorekodha navo ndiyaka muzukuru tinarwo chandavengerwa fete wamanzwa kapaka achingunotipawo rutivi rwake iyeka maringe nechikwata chepenga udzoke kuti chakabva kupi chakatangira papi ngatinzwe kubva kuna zibaba racho Kenneth Somanje sekuru Somanje mkoma Somanje kuti wambotiudza kuti vakomana ndo vaivaona vakatanga sei. Ndisenza kuchitira ndo pakazotanga vana taito ndichinzwanzwa vakuita magitari kuplaza uko takati alright ndichazongoenda unowaona saka ndakazobva kudaigara kuwaterfalls ndazobva kuwaterfalls ndo ndakugara kuchitungwiza ndaenda kuchitungwiza tagara kuchitungwiza kuya ndakazona vana Dayton na Josephat kwakaya Dayton nekwe Laisani na Marufu ndo vakaya kumba kwangu asvika paya vane makitara vakabata zvimakitara zvavo zvokuveza so zvagadzirwa wosomushe ndo wasvika ndimukoma tauenda ati mawazvanzi tati kuenda zvanzi makitara edu aya toda kutraya kumakonekta pamamplify tingakonekte sei kuti tiaridze tikati imi munofunga kuti anorida here pamamplify zvanzi anorida alright ndine shamwari yangu ndichamubvunza kuti anogona here kukonekta makitara aya tokutaura namakochekana ainzi mugara newe super sounds kana makamonda super sound mugara newe muridzi wacho ainzi makochekana wacho asati ane mugara newe isati yatanga ndomandaenda ikukomana mutaura naye mugara newe zvikanzi vanhu vacho vakamboita simba ndamuratidza network vanhu vacho zvanzi vana adiki havakwanisi kundiridzira bheni funga ndakatori vanhu vakatendigoisa mbawa vanhu vanonditi chinhu tikuitira chi hazviitika izvo zvikanzi alright saka todii zvikanzi hapana haya magitara avo hazviiti ndakonekta mabhora yangu ndikakonekta pamamifaya anobva aita sei
anobva aura memba yangu saka azviti ndabva papa aura ndadzoka pano zvaramba kwekwe saka amira iti ndobva kwangu nainzi Stanley Mpule aigara muA. Stanley Mpule akamboita bendi kake kainzi Freak Gang yeye taimboenda tichitamba tese tichimbobatsirana kumboimba achita sisi nani naMpule. Ndobva ndazoti anozva mati mimi ndikenda ndimbotaura naMpule kana nditaura naMpule Mpule ndauya kaenda ndine problem yangu yakadai svanzi yeye ndikati ndinapa nhonga vanoridza but vane magitara avo manje tongokuni kuita chite mfo yako tombotsva kutesta kondanorida so anza magitara erudzi ndikati vagadzira vega zvanzi avo ena utondo vataenda nawo svika kweroza naMpule azviti tikakona kuita mfo yapo anotsva but iwezo manje kana uchikwanisa zvisinganetsi unobhadhara mainstruments aya ndokupa munhu anokonekta moenda kunoridza kunoda kunoridza mapedza mutsvana magitara angu muchishandisa aya angu aya fine tataura unongoida mari so ndinotipa $70 taura iti tova ndachitaura nawo komana ndozvandataurira nanga rigore ripa dzadza kuma 89 kuku $70 yake iri mari $70 iri mari apo tova ndaenda kuna ndobva ndanotsvanga mari ndobva ndauya pandabhadhara $95 ndabhadhara zvanzi right mukomana aripo anonzi Mavuto unoenda Mavuto ndi anonokonekitira chi $95 saka motsvanga mota momutakura fine ndobva ndaenda kune mugara ainzi Mazhambi aigara muF anganika mota ka1200 tomudhadhara tudidiki twetwe ndobva ndaenda mutaura naye Mazhambi ndikudawo mota dautakura mainstruments ndaenda kubendi chichizvanzi alright mota iripo iyi ndipe ichi ndipe $30 alright $30 ngamupa tobatatora $105 tobataisa pamota tokudhiraivha ndokuenda kwapenda kumapurazi kunonzi kwapenda uko tobatakasvikoita first show yekuti vakomana vatange kuziva kuti kune gitari regetsi vakatanga kubata ipapo tasvika kwekwe takonekta kunoita magitari edu tobataridza usiku hwese kusvika kuseni mageti tengisi vaitora tasvitarisa mageti tengisi kuseni takaona tine $65 komana $65 apa no problem saka panext door pane mumwe manager wanga ari ipapo patanga tiridza panonzi pakanyemba tokunzi nai makuru ndanzwa ufana vachinyatso kuridza kwavakanoridza kwangu ndikati lini zvikanzikana nhasi pana patatopedza sanzi aiwa kana vamatopedza munodyira kwangu mangotakura zvinyumoya kushopu kwangu ndokugadzirirai mugara vapi moita mozoridza kwangu nhasi kana vaita mborara bhokiseni kunosvika machi kumatime ozotanga kuridza po vatatakura napaipa taenda kwakanyemba kwekwe tasvika pakanyemba paya tapinda makanyemba mueme ndikatisadza patatsvanga chikafu patapuwa chikafu patabikawo sadza redu patapedza patadya vakomana obva vamborara kuma2 vachibva vasimudzira musambo takapuwa grade so anzi mugrade makadirwa mvura kuti mvura izare kuti murege kuti andide dust vanhu zvapera zvezvo havazopinda mueme vatanga kuridza vakomana vakatanga kuridza na2 masikati makazotanga kudaiswa vanhu kupinda apa vanhu varume vaibhadhara ma50 cents vakadzi vachibhadhara ma25 vamwe vachibhadhara ma5 cents ndo zvaiitika iva saka varuva magitari varikuvakomana takazoona grade yakakura iroro pandakaona razara kuzara zvokuzara vanga vauya vakupera mazara mupamwe ndikaona apa bendi ranga risati raninzi vaingoridza dzavo vantu vadandaure kwatakabvaadzatsikiswa macopyrights vaingonhongavachingoenda kadavo ndikaona vakomana ari kuridza zvishuwa ndakanzwa zvokunakidza zvinhu izvi zvishuwa vafanira kuridza apo tazopedza paya tazocheka stoko yedu takazoona tine $360 something yatakabata ndikataona ma5 cents ma10 cents aya 300 something nezuro takaita 65 apo tokusimuka paya tokudhiraivha back kupi kuchitongwisa tasvika kuchitongwisa tazosira maamplify kumuridzi wavo akabhadhara imwe mari yenext show apa panga pana ani manje panga pana Laiston Marufu nhekwe na uyu Innocent Nyawanu taitoni Joshua takazangawo anga apo patakazonoita kuti atatesi manje takabatana ka1
asi pani pamakamburidza Josephat chose pane pakutanga uridza mashows esitakatanga asi pavakatanga kuuya vachiorganiza nyaya yawo Josephat anga asipo ndopatazobva manje paakazoti akunoridza Josephat anga apa ndopatanoridza teso ndoka mkoma Kenneth Isomanje awoka akusadai zvika zvebendi zvakatanga naJosephat kwaAdam kunonzi kuRTA ndiye akatanga kuridza gitari rake kwaDoward kuDinota Farm. Josephat akaramba achingoridza gitari rake sezvinei munongoziva nochichawa wanga wasingade zvemagitari izvi saka akaita kuti baba wavo varamba vachingopwanya magitari. Kune kufamba kwata nguva Josephat akazonovezesa mabox guitar ake kunyambiri kwa Hero ndo kuchitora license namarefura sevanangu ashayirwa mari kuti vaite grade 3 paDinota School. Josephat ndo kuvatraina magitari kuridza achiridza ndo pakazoya Clever kubva kuWaterfalls achibva asvika achibva ati ndodawo kuridza magitari. Ini ndogara pasi naJosephat ndokuti umari kuti tisi family setidze magitari hazvinyatsoita zviri nani Clever zvaagona kuridza iwo woitako zvimwe zvinhu. Ndo pandakatanga kutanga ngokusenza paDoward pacho. Asi Josephat akaenderera mberi achiridza magitari. Akaridza magitari ave vari Josephat, Clever, Laisani, Innocent Nyawani. Akayase Innocent akapindira bhendi ratovapo nemhosva yekuti mukoma wakewo akanga mupurisa ndiye ainge achiwana-wanawo tumari saka akauya nemethod yemike. Ini ndakadzana Innocent grade 6 saka pavaita vachiita mike zvichibuda maspika vanhu vakafarira kabhendi kaya kandokwakoka kuenda kumabhavhute kachienda kupi kumabhavhute vachidaro zvakunakidza vanhu ndopakazoya Lamek Fadwick achibvawo kupi kwa Dixon kwakuti rekedzai ndiridze madrums. Lamek wakuridza madrums
kwaDixon ndikupo kunyachidza kwaDixon side kwaLanders pa 10 of yekuenda kunyambiri kuhiro road yekwaLanders ndo pakabva pakuridza Innocent achidza madrums ake uyu nekuya Lamek achidza madrums achidza madrums Lamek Fadwick akapasa pakudza madrums band rakasumuka kuenda mberi vakomana ndokutanga kufarwa nevanhu manje mabhavute mese vachienda kusvika vazoenda kueni zvai vaenda kueni ndopavanga pakapa usati wataura zaDayton kapa Dayton akazopinda mupenga udzoke nekuda kwaJosephat mupenga udzoke yakatanga isina Dayton akazopinda nekuda kwaJosephat band rakura Innocent Nyawani na Marufu vakanga vari kuimba kumberi saka Josephat ndopakati kuti Innocent naMarufu vatungamirire band aiwa tadii kutaura naPesi Matongera kuti atibatsire tiende kunobatsira titaure naye tisenzere Dayton basa rake rari kusenza iri tikasenza isusu 1 week navafana weband toita mazuva Dayton achidzidzira kuimba paband Pesi Matongera angari manager wefamu upadinota saka kwakuri kuti vaende kunobatsira Dayton kushanda basa rake kuti akwanise kuimba kuband ndo zvanga zviripo akwanise kuwana nguva yakareba achidzidziswa kuimba zvisinei kuti voice Dayton akaberekwa naro rakanaka asi kuti aimbe achiteerana netambo dzemagitari ndo zvaidiwa naJosephat saka zvadaro Dayton akaimba kura kuti Dayton akatrainwa naJosephat kuti band itovapo zvadaro izvozvo band rakaenda mberi ndo zvakaita kuti pazonyorwa chimbo chekuti watadza kupedza mugwazo nasi wapinda muchikoro chakanga chakanangana neurongwa hwaDayton aimba penga udzoke yakati sumukei tiri muchitungwiza imomo yasumuka tiri muchitungwiza muya Josephat akangoramba ari pamberi achingoita semukuru pakaimbwa rekodhi yainzi Muchandipei pakaimbwa kwatakabva kure nenamo ikamboita kahiti zvadaro pakazonyorwa rekodhi inonzi Seko Kuonda pakaita meeting futi yakatonetsa Seko Kuonda yakuda kunorekodwa Dayton akabva aramba kuita mukuru weband Josephat ndokuti no mukoma hazvisi kuita kuti usaite mukuru weband zviite kana kwadaro enda kutosiya kuridza band iwewe unofanira kuramba uri mukuru weband wakaramba uri mukuru weband iwewe ndiwe mukoma wedu toimba tese iwewe hazvinei nechirungu Dayton ndokushingiswa kwakaita Dayton apa nawe yangaita kuti Dayton arambe kutungamirira band chirungu anga achiziva kuti pamwe kumberi kundingazonetsana nemibvunzo inodawo chirungu muri kureva mimi kuti kuna Seko Kuonda kumashure kwese sei aitungamirira Seko Kuonda iyoyo ndo yakanetsa ndo yakata kuti Tinarwa azoiridzira lead Josephat anga kutosona kumasasa atoramwa kuti mukoma wangu sei asiri kuda ukuru Dayton angati ngazviitwe naInnocent because Innocent anenge ari nani paeducation yake ndo zvazvakaita ako chirungu chacho akupinda papi apo akanga asingazivi kuti kumberi kweband zvinomira sei ndovazoita seDayton aramwe Dayton ndokubva abvumirwa naJosephat no ndakudzidzisa Tinarwo chandavengerwa kuridza lead inini sezvo ndakusenza kuendro fashion iwe Tinarwo kanoridza lead orekodha rekodhi sezvo mukoma wangu aramwa toenda moenda yenyu mberi saka Seko Kuonda yakazonorekodwa naTinarwo yabuda rekodhi right yakarekodwa naTinarwo achiridza lead Josephat kumasasa aramwa kuti mukoma wangu aramba kuita mukuru weband ko akazoimba ndiani akaimba rekodhi ndiyaDayton pachezvayo asi kuridza lead nezvese zvakazi Josephat anga kudzidzisa Tinarwo fingering yake ndokutopinda kwata Tinarwo kupenga udzoka kureva kuti ko apa inini handisinyatsodzidzisa pakuzoti iye ambora aramwa pana Seko Kuonda ko akazonoimba sei handiti vaienda kustudio rekodhi yanga iripo akazopinda mustudio Tinarwo agona kuridza lead
saka yakanorekodwa natinaro Josephat anga ato kumasasa kureva kuti mavoice anga atoiswa kudhara mavoice zvezvo zvatoiswa chiramwa changa chapa kuramba kuita mukuru nodaiton anga dotwa behedi musoro wake kuti ubude paposta semukuru wei ndopamupaita nharo saka zvadaro tinaro wakanorekodha seko kuonda ndorekodha yakatanga kupinda naye mustudio zvadaro rekodhi yabuda kuzodzoka kuti vachiita futi dzavairidzira kare vanana kwatakabva kure nenhamo ava ndo yakazova effect kuna Dayton kuti azoteera Josephat kumasasa kuti no tarekodha zvedu but dzimwe dzeridzoka nayo tinaro agone ndo pakatanga kuti Josephat ndakumira hangu basa riye tifambe nebhendi nemukoma wangu ndo pakatanga kunzwisa Dayton pakatanga kunzwisisa Dayton kuti no ndinofanira kuita mukuru webhendi zvisinei nekunyora Tanga band nsema tangira wakata Clever Raisa ni Marufu na Naikwenani wanga wale one group Doma simkira wangu da wangu simkari pamoja Clever anga umuna akaita semuchimona mimi na wewe Josephat Matanga akakanyarara Dayton matsana kura zvangari ko Clever ngani munyarara Clever anga sina zvokuti unotuka tawa kuti Clever anomboti jiji ayo magarira akanga ngori wayo kunyarara ndizvo anoita ndizvo kuti Clever anoita zvakaipa zvakadai zvakazodai handanya ndakaona pana Clever vanhu ndaimbochengeta kugara nawo handikambopinda ndakataura kuti Clever ane zvakati zvakaipa pari hapana Chokara barageti kutswa kubva kuna mukoma Josephat Somanje vamboti udzawo kuti wakomana zvima twins zviya Lyson na Marufu vakasangana nawo sei zvakaita ndezvekuti ini ndini ndaigona bhanja tobva ndadzidzisa mumwe mununa ainzi Clever Somanje akashaika anga ine shamwari dzake aiwo matwins ainzi Marefura na Lyson Ngolowera tingati vaiwa vavakidzana ndo vanhu vandakatanga kudzidzisa ndichifunga kuti ndichati inini pagitare rinoshaura lead iye pagitare rinodaira rhythm Lyson pagitare rinotinhira rebass Marefura ndaifungidza kuti aizoridza madrums ndokuronga kwandanga ndaita chikwata changu but nekufamba kwenguva takazowana wataiti nhekwe ainzi Lamek Fadwork airidza madrums but aona kuti uyu zvaari kutombogona uyu tichida kutomutangisa kuti 1 zviri nani titori ari kumboedza timudzidzise tobva takatora nzvimbo yemadrums tikaipa Lamek Fadwork ndobva tatora kuimba nguva yakauya Lamek Dayton anga asati apo azouyawo takaona kuti izwi rake rakanaka kuimba
Iye inini ndakakura ndiri munhu ane nyadzi asinganyasi kukwanisa kutsanangura pane vanhu vanenge vakawanda. Saka takapa mukana wekuimba kuna mukoma Dayton. Asi akanga auya achiita seanotamba. Tichiimba zvataiimba iye asati apa. Asi takazoona kuti nekuchenjera nekuronga kwataiita zvanga zvichikodzera kuti timuite muimbi. Saka inga kuimba ndiDayton achidayirwa neainzi Innocent Nyawani, achidayirwa zvakare nainzi Marefura Ngolowe. Saka zita rekuti Penga Udzoke rakazoya sei? Zita Dayton aisenza, Lamek aisenza, Innocent aisenza. Saka varume ava vatatu ava ini ndaiendawo kuchikoro. Varume vatatu ava vaiti kana taronga kwekunoridza vaionekwa 5 o'clock dzinokumukwa vachigadzirira kuenda kwatiri kuda kuenda. Kwainge kwakareba kwaifambwa netsoka zvisingatarisirwa kuti munhu anodzoka achibata nguva yebasa kumurungu mangwana kuseni. Vaiwanikwa kuseni kwacho vasvika vatotangira vanhu vanga varipo varara mudzimba dzavo. Vonzi kumatopo kudhara zvonzi tatosvika. Vonzi nekwamuri kunzi muri kubva tatosvika tatopana kana kuti vanoonekwa vatobata ndima. Ndopakanzi nevanhu makaenda mukadzoka tikakuwanai mutori pabasa svomberi makaenda pedzisira vakungonzi nevanhu ndima naPenga Udzoke chaiye. Kozi kwaita kunge kuti vatombopenga asi waonekwa mangwana kuseni vakatsiga vari pabasa pavo zvakatofamba seyo varipo vamwe vese. Saka vakangonzi Penga Udzoke, Penga Udzoke, ndobva vanzi Penga Udzoke. Zita iroro rinongotsanangurwa nepakasiyana-siyana, asi zvinenge zvichibva mukanwa mavo ivo maoriginal members vacho. Zvese tinongozvitambira. Tinesenge takuzongozvisarudzirawo tega kuti chaizvo ndezvipi apa. Zita rekuti rechigure chanhekwe. Neko aibva kupurazi kwacho ikoko kwaHupa achienda muchitungwiza kunana NOP. Ndoko ainotambira ikoko. Asi nekuzenge vabatana nebhendi manje ndo paakazenge chatochinzwa nokuti vanhu vanga kumuziva kuti Nekwe ndidhirama uko zvikuzvigure. Saka vanga kuti handiPenga Udzoke ndo pakazoya zita racho kuna Nekwe kuti Penga Udzoke chigure ichi Penga Udzoke. Asi uyo aitonzi NOP wasiya mbiri ndo ranga riri zita pakutanga zita rake rechigure chake because aenda kunotambira kunana N neku P. Saka ainzi NOP asiya mbiri ndo zvaitenge zvakanyorwa pakuseri kwehembe dzaipfeka dzezvigure zvake. Saka kusvika akuzonzi vanhu vakuzati wezvigure uyu ndiye futi ari kuridza padrums uku. Saka ndiye Penga Udzoke futi. Saka zvanga zvavada kuenda zvichinja zita rake rinozivikanwa rakuenda bendi futi. Zvokuti takatombobvunzwa mumusi musununguko kuchitungwiza muunity ero vanhu vachiuya vachibvunza kuti zvirumo Penga Udzoke bendi here kana kuti zvigure. Saka zvaitoti nesa kuti vanhu vanotitsvinyira vachiti bendi zvigure zviri kubva papi. Saka ndo zviro zvaibva pana drama itamba zvigure uko. Saka imima msikatobvunze kuti umwe wedu anombotenderani kuseri kukanesa nezita zvinota zvezvigure uko achishandisa zita iroro. Saka ndaitenge ndiri pagedhi, dai ndandisiri pagedhi ndaita handakaita zvokunzwa, asi ndaitenge nditori padhoo. Ndo mazuva ndanda kutovhenjawo muPenga Udzoke. Chiti vanhu vari kuuya vachibvunza kuti ibhendi iraundi zvigure vari kunyazozama kuti kudii. Sapanza kuti bhendi wobva wabhadhara wopinda. Vanhu vadaizodai taiti zvigure. Saka vanhu vese hapana aipinda mubhendi macho vaifunga kuti saka zvigure zvakazoridzira mutambi mubhauri kanzuro. Mazvese tichizoona mahara zvakaubhadhariswa nekuda kwezita ranhekwe ranga raenda nanhekwe. Angatori pfumbidza kare kuimusati masvikapo. Exactly. Mainini 2 5 Penga 1995 production. Abasira sekwa mai paida sekai Antonio kwa chimusoro kwa stem level zviri kufaya reko. Ay.
zvikanzina bhuru wangu public pfumba namai public apa Komani state apo asi takatoteerera izvozvo takatakura danuka ili takalakisa kuteerera gamba remhanzi gamba riri mudaro nhasi clever so much hanzi aiwa kumberi asina yazvoka bhendi repinga udzoke harina kuzomborarama rakabatana rakadaro ranga rine mapenga udzoke vachingoenda vachiparadzana vachingoita sei zvinhu zvacho zvinenge zvainetsa zvairwadza zvakana nekuti original yacho vaigona chaizvo zvisina yazvo regai panapa timbonzwa kubva kune muzukuru tinarwo chandavengerwa fete achirudza kuti first split yanga iri yei chokwadi tiso kwaiti nini tinarwo kwaiti clever kuti laisani namarufu nanhekwe hatongoti takabva isusu tese tikasiya Dayton naJosephat nevakomana vapagedhi tumapromises twedu twaraa tataurirwa no tikafamba tikabva posi taigona kuita 30 day tour yemwedzi wese tiri musango tichiridza mari ichiunganidzwa tozopiwa musi wekuti akuenda kumba saka musi watazowana mari of course sisters sezoedu expense zedu tichazodiya simota yange iri yedu saka yazoti yazonzi expense yacho yange iri papi chazodiya bcause handakutaura kuti pa 30 days uzoenda kumba unopiwa mukadzi mari odiwa uzona mari unenge wazopiwa zvakati tora kuti bata saka pakuti tichikomplainawo kuti isusu hatisi kuti toda kuenzana mari dzamunotora imimi sevakuru kuti hatiwedzereiwo pane matipo dai matiwedzerewo chero mbijana samu dzedu dzasangana paunozonobhandirawo rendiwo uzonodaiwo sewatsaga chimwe chikafu nekudi muchikaukuletawo mimi nemashandira mamaita saka taizoona kuti zvatutaura isu zvaisanzwika kuti tiri kukomplainawo sevasenzi tisingatipiwe mari kana kuti inopfuura zvinodiwa pabasa kana kuti inotambirwa naiwo taida kuwedzerwawo sezvinongoitwa kumabasa kwese but taizoudzonzi imimi chamaona kuti taita mari chii saka wanga wari mubvunzo wekuti wanga wati towedzere ukabvunzwa mubvunzo ichewo chawaona kuti taita mari iwo wabva uchiridza 30 days uzonzi iwo chawaona kuti taita mari zoti shuye kuti takazadza saka yanga yakasiyana nemazuva ano ekudhura kwaita petrol zvazvaa zvinezvi waita waigona kuti nomukudidza kwataita nepetrol zvinogona kungoenderana but ipapo waitona kuti pekuti shuye kuti taita mari saona kuti pamwedzi wese ugona kuti pamwe 10 mashozi aya takazadza saka mari andikuzopiwa ezvino izvi nepaipa achiti nyangwe dai unzi mwese vashandisa iwo but 10 mashozi tapiwawo mari dzedu dzakanaka dzatofanira kuwana chaicho tainge tichirarama zvakanaka nhasi tingadai tiri kuridza nepenga udzoke but zvakazongoramba zvikadaro tazongoramba tichiti tikambonoridza totiza tikanoridza totiza so imimi your first split yakauya kakaudzana panyaya yemari papo pamangobuda mmese wakomana pamasiya mabrothers vari two tandiri kuchakari kumaini kuchakari ndokwatakabva tangofuma kuseni munhu achitora bhegi rake isusu wese bhendi vakomana vaya ana laisani ana clever ana nhekwe ndobva tarova pasi ko King angasati auyepo King anga aripo akasara anga ari kugeti akasara ipapo ndobva tauya kumarondera kusanda kugara kumarondera takuzvilojerawo ndobva tasika kugarawo pasi kuti amana todini zvinhu zvazvadai ndobva takazotanga kuti ngatirongei rimwe bhendi ndobva taronga bhendi rainzi 5 penga penga posi takabva tiri 5 saka raiti 5 penga penga right 5 iwe nani paiti nhekwe drama raiti clever Red Mist kuti Laisani Ngolowera anga ari bassman marufu Ngolowera aiimba kuzoti nini tinaro lead saka takwana 5
saka musambo hauna kumira posta irowa zvazviri bhozi basimani anga aripo rhythm master anga aripo leadman nandiripo nanda kuchigona kuchiridzawo dzimbo dzizhinji dzacho dzese. Komboza manja pakukomboza hazvina kunyanya kutiomera ndakabva ndatanga kukomboza bhozi anga ari main player wo pacho ipapo anga andini seuclever ndo vaizonditeedzera so kuti pandaifamba kunotsvaga recording kuna Timon Mabaleka kuZMC taitochovha mabhasikoro kubva kumarondera kusvika kumasansa naClever so zvinhu zvakaoma takachovha mabhasikoro saka Timon akonoti ndo zvatiri kuita asi anzwa musambo watairidza vakatanga uchitipa mari utaiwa bhasikoro ya bhasikoro takabana mabhasikoro achairema anga tori ma26 but takabva titokurukura nyaya naSeclever tichichovha kusvika tasvika kuZMC. magitara haasi nyore, magitara haana kuchipa kubva kumarondera uye kuharira nemabhasikoro ichida kurekota chete pakatoipa rekati nzoo marufu kuti kopa kusiyana pachii akatanga chikwata chenyu mimi manga muri vakomana muri 7 akatanga kuti kubuda mberi ndiani nekuti panzva takaita takambotikunetsana panyaya dzemari nongoza paindastry yemari kuti patinetse saka takambotinetsani choita zvokutora nyaya dzachiratanidzwa kuna narima kaamadzati atikunetsana nyichi nenyaya dzemari kanzi ayo amfani kuita si chii chaichipora management yanga sina kumira management yanga yakamira sei anga ari manager ndiani apa tingoti isusu munhu atisa mukati mazvo kuti ndimuridze zvinhu kana mukoma Josephat ndo anga tichimwisa mumaoko mazvo kuti ndo anga ari mutungamiriri goma taiti noyangoti pokuima topataibvumirana kubatikana tiri panyaya dzechi management taipa mukoma Josephat taichenga chitungamiriri saka mari mamusingachagowani zvakaenzanana here angakuwana mugoyo weshumba yatoti line straight yani but munongoza tipa mari orange pia yanongo chitu yakango iri nani upishana but mari aikutike mukoma saka taingoona panga mari yatiri pia yanga iri shoma but iyo program yanga achiita panguva yacho angaita program kuti zvibasa riite zirendere mberi but saka singaonechi zvanga chiro marongero anga chiitwa kuti munongoza zvakafanira kuti zvikarongwa zvinhu 1 2 imi vanhu wozongoudza kunza kuma ndazvironga zvakati zvopedzerwa zvakubata kuti izvo zvangu zvarongerwa pati kuri takatanga takagara pasi totanga kuti atini zvazvo daiwa tionesana next time ndobva takazongoti tonetsana ipapo manje saka paku7 wenyu mimi wakomana akatanga kubva ndiani saka pakatanga kubva pakabva Clever Somanje yakatanga kubuda yakabuda nekuti tiri paku7 ipapo koma Jesu angati ayo zvandakuita ndikanitsvaga uchimwe leadman pakatozotora tinaro fete muzukuru weyu saka ndiyanga kubata nzvimbo yacho yamukoma Josephat saka mukoma Josephat aimboita pamaprogram yanga achiita anti ndo mazuva mukoma Josephat anga achienda kuchikoro achiita ndizvo chaizvo saka achienda kuchikoro kwavo achinoita zvanga achiita saka ndo atakachifamba nemuzukuru wacho saka tadaro satazvika pokunisana paipa pakazobva tinaro akabva asiya futi naClever Somanje aibva takatanga kufoma inonzi 5 penga imi mfuti makabva mabuda futi nekuti ndinachiita zvachiita mavocals ekutanga acho ku 5 penga nanzananiko naranga raimbombera kenge saka ndowataitira tingobhekana saka makabuda muri 5 takabuda inini laisani tizoto kuti 5 saka tadaro wakomana ibva zvinhu fanorema kamadzi kuti kuno mutaro tachi wakomana aita savasiya basa saka maku 5 penga peke manje lead guitar iridza ndiani lead guitar yanguridza naTinaro ndeza lead rhythm richiridzwa naClever Somanje bass riridzwa nalaisani madrums ndindakazoita zvokuchezitira kuti tiri kuti zvingoitika manje nakenge takutoita chitoridza chitoenda saka ndopatakazongoti tadaro ndopatakazonzi aiwa chivatadedza namarima kaamazika chiuya kupi chiuya kunoti nzwenyu yacho kuti yakamira sei ndopatakazotanga kuonesana kuti aya mari hazvifamba zvakanaka saka sakaura izvo ndakuita panapa zvokuti mari dzenzisi nemabuya michitora kupi kuno kumastudio saka vanoda kuenda kugurupu ichi penga udzoke ngaende kusaidhuku saka ndopatakazoti nalaisa nengoro yakatanga tisi katingodzokera sei vanhu vakuru vavo ndakatanga kutosimudza
Dzatoparakadzokera futi kuchikupenga udzoke. Tadzokera vakomana ivambotsvaka mwana kupinzira 5 penga akuenda chidaro. Saka taenda uku futi mari dzeshe dzangu ramaita chinetsa. Ndopatakazoti tadzoka futi ku 5 penga. Takazonge ndaunisa futi panyaya management yemari. Ndopatakazobva license yako. Masplita muenda munosplita futi kumberi koko iri nyaya yemari chete. Akomana ndo pacho pavakazoimba vakomana kambo ve5 penga nyaya yekambo kanotaura nezvekuti mari. Penga hanzi iri mari damba ronzero iri mari. Hanzi mukashanda makawanda zvemari zvinonetsa. Rekati nzvekora mukoma Josi kuti kowe ndeipi vafana kungosotoka. Nekudaro ndakaona kuti isusu tiri kutambudzika motikari. Ndobva ndati nini kuna Dayton, ngatiregei kutora mari iri kumarecords tigoitora yawanda ichikwana kutenga mota. Ndadaro zveshuwa takaita rinenge gore rese tisiri kutora mari yedu yemarecords. Dai muchakabvumuko marei vari vapenyu vaidikamwa panyaya dzakadai dzinokosha. Ndiri kureva Ray Makahamadzi, baba kuna Teach Makahamadzi. Ndadaro takasiya mari yedu kubva January kusvika December. Mari yedu iyoyo pakabuda mari yakanaka ichichengeteka zvishoma asi yese yaingova kwatairekodha. Ndadaro ndakafona ini tiri kunonzi kwaodzi ndikati nai mukoma Ray timbori nemari iko. Zvikanzi mune 28,930. Ndikati mari yakutokwana mota iyo. Ndobva ndadedza Dayton ndikati Dayton ndafona uko zvanzi mari iriko $28,930 yakukwana mota. Ndobva ndaenda kune mumwe mukomana ndikati iwe chitenga newspaper iwewe uwerenge pemamotikari udzwe kuti mota dziri kumboita mari. Ndobva atenga newspaper. Ndobva taona paine mota yakanzi highest offer. Zvendiri kutaura izvi ichokwadi chatongotangawo kupinda mudariro ichi. Highest offer. Ndobva ndabvunza kuti kana zvichenzi highest offer vari kuedza kuti kudii. Zvikanzi kana imi muine mari yemunoda kutenga nayo mota ingangokunda vamwe vari kuda kutenga mota, ndimi muchahwina chii mota. Saka mota yatakawana ichinzi highest offer yainzi takasvikako isusu takati tine 15,000. Zvikanzi chiwedzerai 5,500 iite 15,500 mutore mota iyi nekuti pane atane 15,000. Isusu neshungu yekuda motikari ndobva tangodi tatobhadhara motikari yedu iyi. Tabhadhara ndobva tataurira vamwe vati tatenga mota. Chinhu chinofanira kuzivikanwa nenyika kuti chakaparadza penga udzoke chii. Inyaya yekuti tatenga mota nemari yakawanda isi tisati tadyawo mari yacho physically.
makutenga futi mudziyo pane kuti tigowane timbozorodza pfungwa here mukoma ichi chokwadi. Asi imimi apa mamuchiti tirerukirwe nyaya dzekuhaya. Asi kune vamwe ndakakanganisa kuvanin'ina uku matenga mota futi mukoma tisatadyawo mari yemotikari tisatadya mari yebhendi izvozvika yauya ndo yetinogona kutorawo ende taigovana tiri vanhu vanenge 6 or 7 kureva kuti taidivhaita 28,000 nevanhu 7 kureva kuti munhu wani aiwana kuma 4,000 inyaya inosekisa asi inosiririsa. toda kutaura point blank pakaparadza bhendi taigowana kuma 4,000 5,000 pamunhu. Saka mari zhinji mubva yadyiwa nechi mota yauya asi vanhu vakuwana $800 ma 1,000 pane iyo yanga yasara. pane yasara zvino apa taronga zvino ini ndiri kuti nekusaziva kwedu mota hatichati half yoronga mota half togowana taakusiya imwe yekuti pamwe motikari inogona kutifira tinoona pekunokora asi zvina kufadzi ichi chokwadi ichi ndangochitaura hangu handida hangu nyanya kuchitaura zvikanzi watengerei mota isi tisati tadyawo mari yatakashanda kubva kwatakatangira taifanira kutanga tambozorodzawo pfungwa todyawo kamari tombofarawo. Ndikataura mota inoita kuti tichidya yedu sendasi tichifamba. Nechimwe chinhu motikari haina kunge yakajekera vanhu kuti ndeyebhendi yakanga yakaita sendatenga mota yangu inini Josephat inini asi mapepa ese taiti tikaabudisa kudai airatidza kuti mota ndeyepenga udzoke but zvinonetsa kunzwisisa ndobva ndapuhwa hangu mosvawo kuti mota iyi watenga hauna kuita musangano kuti utibvunzewo isu sinaide infact ndaifanira kuti ndibvunze vanhu pemise musina kuita musangano nawo. Ini ndakafunga ndaita chinhu chinokosha kubhendi kuti mudziyo wekushandisa ndokuti taigona kuti tikahaya mota tikazadza peturu munhu uya utanga kushandisa motikari yapeturu yopera pakuda kuti tichienda pamwe patonzi dirai futi imwe peturu. Ini zvaindirwadza ndaitarisa kubuda kuita mari tanga tisingaite profit. Saka ndakati tikangotenga yedu mota zvepeturu takuzvionera. Ko mukoma wakati chiini izvozvo? Ina ndinomboona chakatsutsumwa Dayton. Asi pekuenda apa ndakaona kuti Dayton aiwa kuvadika. Ini ndaiwo ndega ini ndakanga ndichitosara ndega ini. Saka vafana vakabva vata kana zvakadarisisa akuenda vakatohwina vakatosimuka. Handizivi kuti akazowana advice here mukoma Dayton akazodzoka. Hamuna kumubvunzira kuti wadzokerei? Akangonyarara. Ndo pandakadzidzisa inonzi Rangarirai Mupombera madrums ndikaita titonganisei. Titonganisei yakangonyuka mukati mekudenhana. Ndaiona kuti ini ndandisingareve munini ndaitoreva kuti dai bhendi radini radzoka pamwe chete asi pakutaura isi chinonzi kuimba haungoimbe godo rakoba unoimba zvimwe zvinokwana muvamwe vanhu. Saka patainetsana ipapo ndo patakaimba titonganisei. Ranga ari kunzi Kenge mazuvano achiridza madrums. Ipapo Dayton paakadzoka vakomana vakabva vanofuma 5 penga. Saka muri kureva mimi kuti pamakatsikisa titonganisei vakomana vanga vasipo? Vazhinji vanga vasipo. Yanga yakamira sei line apo yepenga udzoke muchinotsikisa titonganisei? Dai taiwana takaita vhidhiyo mukapatarisa ipapo pavhidhiyo yatitonganisei vanoziva vakaitsvaga vanoona kuti panga pasina clever panga vana license vakaita zvekuzodzoka.
Clever anga asipo, members akare anga asipo. Tatane vamwe vainzi vanana Farai Chakwinga, na mkoma wake Msafari Chakwinga, na Lawrence Kampira ndo pavakapinda ipapo. Ranga rato bendi dzapa. Zvinga kuti vakapinda pa video kana kuti vakapinda especially pa video ukutaita hedu nokuti record munogona kuita video moita pamwe. Airidza best pipe ndiani panatonga sei? Andichanyatsootondera pakati pa Lyson na Lighton. Ko rhythm rhythm yanga yakuridzwa na Lawrence Kampila kana sirukanganisa. Kana zvisiri izvo zvaireva kuti Clever akaridza rhythm asi vakasiya isina kubuda. Vakabva vaenda. Kureva kuti iyo shoko rekuti tonganise iri havana kunge varifarirawo futi. Izvi zvakatozosara. Ini ndine dambudziko, titaure zvedu mukoma. Ndine dambudziko rekuti zvandinoimba inini vanhu vanozozvinzwa zvakubva kuredhiyo. Andigone kuimba ipapo patiri kuridza. Aiwa ndinonyora ndandega. Zvakazoimbwa izvi handina kubvira ndazviimba zvichinzwikwa nevanhu. Ndimgoma ka Josephat Baba, believe me, Chirutombo Township vamaronderapo nayo vachitsanangurira kwavachitipa ukadivira umbo maringe nekupatsanurana akwe chikwata kekutanga. Rekati mbonzwa kuna mzukuru Umari ndiana akabuda. Pakabuda Clever, kukabuda Tinaro, kukabuda Lamek Fadwek, kukabuda Kenge Mpombera, andizvo kukazoenda muyu Lyson. Ndo vakabva vaenda ikoko. Marufu akasararo. Marufu nayo vakaenda vese ndo kubuda kwaita 5 penga. Vadaro vese vakanyora nziyo dzavo. Marufu kupenga udzoke anga asiya anyora rekodi kuti ini na Jose baba vamwe chete kusawirirana ndokunda tipesana. 5 penga yakarekodha inonzi anokanya rekodi muno. Clever akanyora yake inonzi murume wangu wanibata semuranda. Tinargo akanyorawo yake iri Kenge Mpombera. Tinargo yakanyora kuti yakatiopinda mumba inopota nezvakarongedza. Tinda Clever futi akanyora zve anokanya. Saka yakanga yakanyanya marekodhi anga aripo akati 2 aClever, 2 aTina, 2 Kenge Mpombera. Ndokubuda kwakaita rekodhi ya. Ndokumboita hiti muno. Ini ndichibva kwaRusape kuna ndasvika ndaona Josephat na Dayton vasara vega. Josephat wakangotarisana ndezvinhu zvashupa. Vakomana vese vaenda ya 5 penga. Ini ndaita rumudza honoro ndasangana 5 penga kwamutare kwamurapa. Ndaona na Clever varuko wakapfeka man from a red yakabuda pane zvibate pamhaka. Zviri kufamba sei mwangu. Ndopa ndakaona mbona wakasuwa. Takabva tabva pana tafadzwa apa muna tafadzwa na Josephat kaya muno tikatenga chi album chianokanya ichocho. Omaka vachitenga. Takabva tachitenga the very day. Ndokunochiridza kumba ndokuchiteerera. Ndokunzwa kuti zvadaro zvadare. Mumwe wangu semuimbi akabva atotanga kunyora kuti inga kubatsira kokuurayisa ndo record yakazobreaka ku 5 penga. Ndo zvandinoziva kupenga udzoka. Kuti inga kubatsira hoko kubatsira kwese kwandaka kuurayisa. Nekuti Josephat kubatsira kuurayisa ina kuimbwa nevakomana ve5 penga ava. Josephat akantora vakomana vamwe ainzi na Edward kubhangeti vangwane kabhendi kawo. Ndo rekodhi ya kubatsira kokuurayisa. Vakomana vakuridza vachiridza vachidai vachiita zvavari kuita. Saka pakusheyana mari zvakashota. Rekodhi yavo yavaikaimba yakakundwa kubatsira kokuurayisa izvi. Ndo pavakazosiya futi 5 penga vakomana vai vabva vazonotorera na Edward magitari pashow. Kupi? Vakavatorera magitari pashow kwana Chani kwana Machoko. Ndo vakatora magitari vakomana vabereka magitari avo. Ko vakomana vakatera sei vakasvika sei? Vainyatsoziva kuti band kuti avari kuridza kupi semaband vaiziva.
Saka ndokusvika pa stage ndokubvutira ava magitara ava ndokugara pasi ava ndokuridza show ava ndokungoshinga netori niyo kuti nyaya tinogadzisana kumba ndokuzodzoka ndokuzoenda kwakaita ana Edward Ubangeti. Saka kuuya kwakaita vakomana ava pastage zvasina kubvumirana zvatove nesimba rekuti bendi nderedu tisu takaitaka tisu varidzi vavo imi mamuziva kwakatanga bendi vaiziva kwakabva kuti vainga vachifunga kuti rauka iri chati saka pakungoshiyana mari apo ndofunga pakarana shoti because munhu wesati gita ranga akatarisa kugedhi saka ndokudhakwa kwakazvakaiteko ndobva varova show ndokurova show dzese dzetori dzaifanira kupedzana naEdward dziya ndokupedza vakomana ve5 pinga vaya tanavo kupi kuno vachibva vadzoka saka iwe umari waite chimbendi mubendi mepenga udzoke takanga takatowirirana kuti hatisiza kuti family yese tiise magitare asi ndaingovabatsirawo zvimwe zvinenge zvatonetsa ndaisada kufamba nawo nekuti takanga tatowirirana kuti tawandisa asi zvaiitika mbendi zvese hapana chandisingazivi kana nanhasi right zvakazodzoka Josephat zvakazodzoka Dayton kupenga dzoke ko mukoma ko Clever akaramba ari ku5 penga here ikaitinzwe ipapo Clever aita zve5 penga ari nguva yaakadzoka akati mukoma ndiri kunzi ndiri kuba mari kwandiri ndikati wakuba futi uku wakatiza kuba kwangu kunoku wabachi wanzi wakabe mari zvikanzi ndiri kunzi mari haisi kuoneka zvakanaka ndikati aiwa mune mabhuku here muri kunyora pasi kuti tabudisa mari yakati tashandisa yakati tawana yakati zvikanzi hapana ndikati ndopane mistake ende munotenga mabhuku monyora pasi kuti mari yamawana imari pamari yamawana muri kushandisa mari uye onai kuti bendi racho rimbori rani renyu iroro kana riri renyu mese zvese itai pamwe chete kana riri rako iwewe ita zvinhu uchiudza vanhu saka wakufunga kuti kuba mari hausi kuba asi hazvisi kubudira vanhu pachena akatodzoka akatoridza zvibate pamhaka anga atoenda saka ikiki wakamubvunza kuti kunyange wakatiza nauya uri kutiya wakatiza kunoku ndoya yawatiza uko handiti uri kufanira kuorganiza sezvandaita kwamakatiza ka chiorganiza ka wazinini ndino umwene wacho wadzokera kuti ukauya kunoku uchaona kuba kwangu chimboonekwawo kuba iwe mari yabva yawanda
bhendi raakunakidza Josephat akati garichi tisatsvaga mari titenge kamota kadatisani keredhi karigarisani kanga kari kekirimu kakapendwako kuti red ka 1800 tione chekufambisa sekuti kuhaya kuri kudyira mota saka vakomana vese vakangopatika Josephat vaita matori Josephat akatora mari yendokunotenga mota vakomana ndobva strike kuti unotenga mota sei iwewe unoreva here kuti bhendi kana raparara munhu anotakura vhiri mumwe andipa nekuti utipe mari tidye saka Josephat akambohwa izvozvo nyaya yakabva yauya nekwatiri tichibva taizeya tese tichibva taona kuti nyaya ihombe Josephat uyu adzidzisawo vanhu vese ava magitare nekuridza zvese apa ari kunzi ari kudya mari yebhendi sei amai nini amaitinaro vakabva vauya kwandiri vakati unofunga here zvinoita naibaba Rusi kuti Josephat angatenge mota kati amai nini mota iyi ndeyenyu haiisi yebhendi kana matorwara inokubatsirai saka bhendi rihaye mota hazviiti zvikanzi hazviiti dai atora mari yacho apa vana ndikati mamufanire kudaro ihanzvadzi yenyu saka amaitinarwa pavairwirawo dai mwana wangu awana mari naro adyawo mari ndozvavakaita saka zvadaro vanhu vakafamba nekamota kaya vasisahai vese vaingofamba vachiti kamota kaende kedu Josephat zvakabva zvamubata zvakaramba zviri muhana make nekuti sezvinei tichikura tese naJosephat vanotoona kuti tiri matwins hatisi matwins takaberekwa zvakasiyana inini ndakaberekwa zvakafanana naClever kuti Clever akaberekwa kuseni ini ndakaberekwa manheru saka Josephat zvakamubata saka akazonyora serendo wandaive naye nekuti pakamotikari keredhi kako pakazoita kuti vanhu vasplite Rose Changi aende vafome kamunga bhendi kanzi kushinga stars muchitungwiza vafoma kabhendi kaya akana hako kuzobudirira asi kakambofamba kakadaro Rose Changi akangobuda ari ega Rose Changi aiimba nebhendi rainzi Chimoto Stars saka pavakanga vachiita mastrike aya zvakaita kuti Rose Changi mubhendi ndiye mukadzi anga arimo saka varume vaingopota vachiti akanzwa zveuyo pinda uenda unonzwawo zveuyo opinda unonzwawo zveuyo asi Rose Changi akanga achiimba nekabhendi kainzi Chimoto Shinga Stars ndokaitidzana na Rose Changi saka vakomana vebhendi saka pakubuda kwaakaita ipapo Rose Changi akabuda nani akabuda Rose Changi akabuda ega Shinga Stars yakaparara Rose Changi aenda tauya muno manje muno mumarondera saka kambuka ikanoti sero kake serendo wandaive naye kakatoimbirwa kakatofomwa nekubhowekana kwesituation akanyora ndi Josephat ainyora that's why kachiti nhasi wapinda basa wotora vashandi vangu takati kusumari shoma tozoiwanza tabudirira zvaive mupfungwa make kuti ndozvatefana kuti kuite bhendi redu kana kaita mari tozopanana yadi yawanda saka paairevera Rose nevakomana vamwe vataiti anana ainzi Andrew Sandura ndo zvavakaita ndo vanga vabudana naRose vakaenda naRose naMarefura ndokuenda kwavakaita Lyson akasara rimo vakazodzoka vese Shinga Stars yafa tamuno marondera Lamek Fadwick ndiye akatora shamwari yake Ranga Kenge Mpombera uyu kamutora kwawo yemvure kwaigara uko saka sevanhu vaisangana paDixon vachita hawo mitambo yavo yengoma dzezvikuru izvi saka vakabva vaiya vese kubhendi Ranga anga ari road runner wokunama maposters zvichidaro bhendi ranakidza muno marondera tsano varanga
ndo vaive vakakwanisa kuwana instrument yakaita kuti pazorongwa 5 penga hazvireve kuti Ranga Mugombera aigona magitari aiwa, asi Tsano vake pavakaita instrument ndo zvakabva takakomana vese ava vateere instrument iyi vaine urongwa hwekuti tikaridza bhendi tinofanira kugowana mari toita zvatiri kuita kwete zvekuti inotengeswa kwete kuti mari inochengetwa kana kuti pane anozogadzira magitari kana chii, asi pataridza mari yabuda inodi yabuda. Saka zvadaro 5 penga yakamboti ridzei. Sero ndo ako kamakanzo pa National FM imika imi pakaipa reketinza pakuti vakomana vakazotsikisawo ere first yainzi iri mari kuna kuti iri mari apa ndipo maida kuda kutsanangura nhamwe yamakaona kuti yamakabvira uko nyaya yemari yainetsa but tisingatarise kuti taida kupiwa mari yakawanda asi taida kuti tienzaniswa nekurarama kwainge kuripo bhozi zvaingokwirawo kukwira kuri nani but kuchida kuti ukazwa unotambira kana zvada kuwedzerwa uchienda nekuti muri kushandawo sei bhozi basa redu kuwanda kwemari ndo pamunofanira kuwanzirwawo tumari painoita shoma muchero mukodza kuti honai wakumara zotoita tombokupai murarama. Saka akanyora nziye papo ndiani nani? Takaita inini ndakaisa nzimbo 3 ipi neipi paiti iri mari imwe yacho twidzi ndakudziti kanganwe izvangu Clever akaisawo 3 saka takachovha nayo tichiridza imimi varume vakazviziva kuti mukaenda mustudio? Kana vakatozoziva tatorekodha asi sokuti vanhu ava vanenge vakutanga rimwe bhendi vakanga vakuzviziva. So imimi pavakanzwa kuti maburitsa chii chakaitika kwavari ivo? Hapana reaction yatakanyanya kuona zvedu but asi mazuva iwayo apenga udzoke akambodzika vakambodzika vachiridza zvaisaridzika zvinhu zvavairidza munhu aitenga achiridza gitari sekuri Josephat bhozi vanhu vangu vainawo vese
vanga vachirodzidzira vangasati vapinda mugroove. Saka isi taingoti ano pamwe varume vachanyatsokurukurawo sevanhu vasara vari vairi kuti no ngatitaurei navakomana tidaiwo tasingarambe kudai zvokuti patakavasiya kwakachisikokurora no tafunga kuti kuite isu kana todai but ivo vakatoto havana vakangoti ivo ngavaite zvavari kuitawo ivo vachito sevanhuwo vainge vachivo vakatanga magitari vaigona kudzidzisawo vanhu asi pamaita album renyu rekutanga ndobva tafamba naro ndobva takuita mashows but tine show 1 yandinoziva kuti mairi akasvika sekuru Josephat tichiridza isusu show idi yakazara kuri kupiwa tichiridza mutandarai marondera mazuva ivayo vanhu vanga kuziva kuti kune bhendi 5 penga ndopenga udzoke zvinezvi saka mamakazara so Josephat waibva wauya waibva wasikopinda pagedha wakomana kwasikwapinza waibva wapinda ndobva wasikonanga straight pastage ndobva wasikobvisa gitari rairidzwa naClever ndobva watanga kuridza ndobva watanga kuridza waridza ndobva washaura kambuka kuti titonganise ndobva ndaridza nawo but ndisingazivi kuti ndakatadza kuona here but vakarakidza kuti ivo pakuita kwavakaita vakarakidza kuti vakaburitsa musodzi vari pastage ipapo tichiridza titonganise kuti show yange yakazara ndobva pavangopedza rekodhi vakabva vadzosera gitaro naClever vachibva vabuda vachibva vaenda. Iyo kufunga kwako titonganisei vakairidza ipapo bva waononge vabatikana chaizvo iyoyo ufunza kuti chakanyanya kwabata chi kubatana iwo munhu aiziva magitari edu kuti tikanga tichiridza musambonenge wakabatana sei but vakasikonzwa kuti ndozvinhu zvedu chaizvo tofanira tichiita tiri pamwe chete saka vafana ava zvavakuita vachidai vari vega kuti tatopatsanurana vaibva kuti hatitonganisei ndo matorera ndoziva kuti vakasiya vangoti kuti nozvinozoda kuti tiite se titaurirana. Imwe show yechitu tanga tiri kwaRisapi ndo pakazouya sekuru Dhai vachisungisana namupombera anga apo manje anga atiza futi auya kwenyimi ndo patakanga pamwe chete vakusungisa mupombera navakomana vaimba kuti muri kuimbirei dzimbo dzepenga udzoke sekuru Dhai tona saka zvakatora kumbonetsa but takaramba tichiita se tichingoridza tichienda mberi chingova idzodzo tichiti aiwa isusu ndo kwataifanira tichiwana mari ndo kwatakabva saka hataudzidyira mari saka ngatidyei mari yacho futi saka nguva Dhaiwa kutosungisa akati akatorwa nemapurisa zvakambotora kunetsa mashows achida kuita nganovhariswa ichinyi but taingozongoona kuti kwose pamese mimakananga kenge ndiye aizoimba ndiaishaura saka vaikona kuti ano tikatora kenge wacho taurayachi but mwari hamene zvavaizongoita zvina kuzongofamba zvakadaro taendera mberi takati tenderei ne5 penga zvakanyanya tina tikatasaziso iye sekuru wako Clever uyu angari munhu akaita sei? Clever angari very humble pakurarama kwake ende angari well trained pakurarama nasekuru Josephat vaiwirirana pazvese zvavaiita vaiwirirana zvakanyanya even
inge vachitsvaga vasikana vaitoona kuti seuclever ndo vainge vachitonyanya kuziva kuti musikana wasekuru apo sister isatoziva kuti musikana wasekuru ndeupi kana kuti aseuclever ndiye munhu aanga ari padhuze pasekuru Josephat aitoziva kuti uyu vachitaura nechimwe chibhende chavaitaura nacho soti vanhu vakutaura stori dzimwe but sister isazvinzwavo vaitonzwa kuti vari kuti vachitora mitsvairo vachinotengesa vachitungwisa vakabva kure varume ivavo aitengesa mitsvairo ndiya iwo ana asekuru Josi vaitora mitsvairo vachiunganidza mari dzekuti vazoenda kuchikoro kwavakamboenda kusudbury uko vaitengesa mitsvairo vachienda kumabasa imomo emapurazi vachireisa mari ende hamene zvazvinoitawo sekuru Josephat aiva munhu aigona muchikoro zvakanyanyisa kugona kwokuti pandozi vape vazhinji vaitora number 1 kuchikoro but nyaya yevabereko yokuti hatizotarisiwo kuti zvinoda kuitwawo pamwana kusapota mwana vangadai vari umwe munhu vakazoramba vachingozvisumudzira kusvika vaitawo diploma ravo reelectronics zvotodanga ari munhu akawana support kubva kuzasi dai vane chimiro chakanyasonaka zvinezvi vasinganyanyi kumira pamwe nebhendi rega. Right. Incident imwe yaungamboti yakanakidza yachiri kutondera inokurangaridza Clever ndeipi? Sekuru Clever tine zvimwe zvinosekesa zvataiita navo nezvimwewo zvinotsamwisa zvataiita nawo asi ari munhu anga akangonaka pamhuri pozi ndo watingati vaitedzana nasekuru Josephat kuvakomana. Tine pamwe pekuti vaiti vakabika sadza sekuru Clever aibika dzimwe sadza rinogona kupfuura poto pozi aiti adaro anobvisa maporiji esadza owaisa mune imwe plate but anenge akwata zvakanaka waisa mune imwe plate owedzera mvura mbijana uyoda kudzokera palevel ochitanga kubika sadza reriya achidirira maporiji ayambijambia sadza reri chitokwirira achidirira saka sadza rake raigona kusara obika sadza rakanoti pfuurei level yepoto asi asingararira sadza cho isingarasike futi. Saka munhu wokuti taiti tikanyangwe nanhasi ndikamurangarira kuti ndotaura chero mhuri yangu kuti hapana munhu aibika sadza rinopisa rekuti munodya muchipisa muchifuridza svigunwe asi rakawanda anga vari seClever pakugara kwataita kana kuchitungwiza tiri seboys repenga udzoke taitosati munhu ane sadza rinopisa ndiClever. Iwa semuzukuru wacho ausumbotaurawo apa kuti sekuru kumabhebhuku vaipo vaiwandirawo vaimboita here zvimabhebhi izvi? Ya chokwadi neno pakuwirirana naivo seClever semunhu ainzidzisa gitari taiwirirana zvine saizi yesekuru nemuzukuru zvisingasvike pavaiitana sekuru chose asi pane maincidenswo andisingavakanganwi nawo to ndichikura nchibva kupuraziwo ndichiuya kuno kuchitungwiza ndaive nemusikana wangu wandaiti ndomuroora ainzi Primrose. Akaita kupuri saka Primrose zvaakaita zvoita ndirangarire seClever akati ndichigara kupurazi ndinokuti aifamba 15 km kuyazoona Primrose kuchitungwiza ndikamufunga ndaigona kubva ko ndichimhanya kuya kuno chitungwiza kuzoona Primrose ndikasungomuona zvatonaka nasingati hai pamba sina zvimwe zvataita ndaingoda kungosikoona chiso chake nchoona munhu ari kufamba ndadzokera but musi wokupedzisira wandakauya ndichiti hanhasi ndine chirongwa naye ndopanda kuona Primrose ari kugamina akasunga gumbo ndikati ko Primu chii hamba Primu akati ndadona
asi apa angarara nasekuru wangu Clever. saka wakazozvibata sei? ndakazouya umwe musi futi ndobva ndasikuona vakatogara mumba vari vamwe chete tosi saka iwo watombuya wangu makagara makavhara dhoo muri munomu zvatangira papi sandopana kuti okay saka kosekuru wakati hapana zvandakataura navo ndanguti sekuru ndo yamapinda nayo but sekuru vaiziva here kuti musikana vaiziva zvakanyanya ndo vaitodibatsira kuti musikuru musikana akanaka saka vakashandisa advantage ndobvatora advantage kuti nne ndaigara kuplaza apa nandichiri mufana brain dzakosiyana tumari iyo ndo vaibatawo keshi saka musikana akarohwa nekeshi saka prima kugara kupi prima very unfortunate prima akafa achiri mudiki futi achiri kuenda kuchikoro because ini ndandiri form 3 anga ari kumaform 1 saka ndafunga paakazonoita kunge maform 4 iro akazongonzi prima afa saka ndinongorangarira kasiri kamwe chete wakazouya futi kuplaza ndatsvagawo musikana wangu futi ikoko saka nenyaya yekuti ndasina mari musikana ainzi Violet vatora vadaro Violet akabva asikutorwa funa sekuru Clever kuplazi kwainzi kwaHembure uko saka nekuti avaenda pastage nguva idzodzo saka ndofunga nege Violet akatorwa moyo nei ndobva atakwa nafuna sekuru Clever iwo ngova introduce ati sekuru musikana wangu ipapo Violet achibva atorwa but vakatozogara vese futi choti saka Violet watova mbuya wangu but yange ato next day ndaruzviziva kuti waizoridza paplazi pataigara isusu manje ndipona Violet atoteera kuti neni hatichatowirirana kutoda sekuru ndopana kuti saka machances angu ari sirimu pamusikana nasekuru yange atekiteka but itanzi hapana pataivengana zvokuti chipa ndaingoti inda saka ndikaona hava kutozogara vese vakagara vese very unfortunate Violet achibva afa futi saka zvakaitika maincidents wendo saka ndingakanganwa but kwete kukanganwa kuvapa godo kana chipa ndinongoragara but kura so zvinomboifamba sei zvinobva zvazodaro very unfortunate sekuru Clever ibva wanditangira futi kuita sei kufa futi right akazoroora here sekuru Clever anzi wangu munyama 5 penga sekuru Clever akaroora pakafa mukadzi uya anachitaura Violet havana kuita mwana naye havana vakazotora mumwe mumukadzi ndobva afa futi mukadzi wacho ndobva vazotora amai Pau but havana kuita futi mwana naye mwana mukadzi Pau wacho anga ari mwana womukadzi but ndiye anga atori mwana wavo because vakamuwanira kuchitungwisa ndobva vambotisiyanei ndobva vazoteerana kumarondera sekuru Clever wakafa ari mumaoko memukadzi iyeye mai Pau ndo mavakafa vari mai Pau wacho vari kupi vapenyu vari mumarondera varimo izvozvo akaroora mukadzi aive nevana vake nomwana wake 1 anzi Pauline mukadzi anga ari muhombe kwaari ndoku akamutora muno mumarondera ndokugara naye muno mumarondera ndokurera Pauline muno mumarondera Clever ndokufawo muno vatorambana zvake namai Pau Clever akafa ega
ndofa here ini msekuru ndiri tsumbo rume wangu munyama uyu kana rekati mbonza kupaona sekuru Dayton. Clever akaita rumbo rakaipa. Marorero ake haana kuzonyatsa kumira zvakanaka nekuti mukadzi wake wakarora kwacho akagara naye pakupedzisira. Akanga angoriwo munhu wekuti haagadzikike pasi. Anga angova nedambudziko rakaita se atisiyanei naJosephat mazuva ano. Munhu wekuti anga ari gumbo mumba gumbo panze. Saka Clever uyu akasiya vana vanga? Hapana mukadzi wachona hapana, havana kuita mwana. Anomboita mwana kana 1. Saka akazoshayikira? Akazongoshaya Clever tiripo panapa pamarondera. Ndingoma Dayton wachipa uchapupu pamusoro pe wanano. Rekai tinzwe panapa kubva kuna mukoma Josephat kuti mazuva ekupedzisira iye jaya guru Clever zvaifamba sei? Clever akawana. Clever na kunge aita mwana. Asi munhu waakawana anga aine mwana wake 1. Aiwa vaifambidzana zvakanaka chaizvo. Ainzani? Ndingangokanganwa zita asi ndiri kuziva zita remwana wainzi Amai Pau. Kana ndafunga zita ndichataura remukadzi. Asi wainzi Amai Pau. Saka Clever akafa tichingomutiwo baba waPau. Pau wacho wanga asingatoziva kuti baba wake ndebaba ingoto baba wake ndiwo Clever. Saka vachitogarawo mumarondera imomomo. Kurwara kwakangouya asi vaidanana zvakanaka, vaiwirirana. Hatina kumboona dambudziko remba yake, vaidanana, but kurwara kwakangomuinga Clever. Panyaya yake yekurwara akati arwara ari kumba ndobva aita seaita zvakanaka, ndobva tatoronga basa, ndobva taenda kuchivhu ikoko ndokwakanorwara akarutsa zvokuti takashaya zvekuita, asi show isati yatanga takashaya zvekumubatsira nazvo. Takabva taganhura kwataida kuenda, tikati kurwara kwaita Clever ngatidzokei kumba. Ndobva tadzoka kuno, ndobva tamuisa muhospital, ndobva azongodi arwarisa, ndobva ashayika. Makamuchengeta kupi? Takamuchengeta kumarondera ipo. Amai Pau wari kupi? Kubva ipapo Amai Pau ndofunga vakangoti zvazvadai hapana zvekuita, vakadzokera kuvabereki. Asi nanhasi tikavaona, patinombovaona ndimainini. Asi vachiri kuwanikwa munharaunda yemarondera eyo? Iye zvino hatichavaona. Zina yazwa maro terereka. Vanasawirawo anonzi Shapiro. Uye kumbotaura nyaya yebhasikoro yekuti ndiye akavatengesera bhasikoro zvakarambwa ngoma Josephat never tambotenga bhasikoro tichekera Dayton. Right, Shapiro wacho futi ane nyaya akataura pamusoro paClever sezvo anga ari isawira. Rekai timbonzvaka Shapiro achitipawo tinzwe karutivi rwakewo. Munondipa chete. Exactly, ndofunga sungwa maonera ndakanoita ini ndakazoimbirwa mukadzi wamukoma Clever. Kasungika kumadhezi acho andaiona zvaiitika nemudzimai wamukoma Clever. Kuzi mukoma Clever akanga asiri mudzimai aimirira imba imwe chete. Aitonga zvakanyanya. Aitotonga mukoma Clever zvakanyanya. Achitonzi time yacho iyoyo tichiimba kunzi aitaurwa kunzi wadi kunzi kuita zvinhu zvakadai nemudzimai wako bvati zvakazosingaite. Mukoma Clever wakanga asingateereri izvozvo, asi vakabvirwa kare namukoma Josephat chitonzi iwe usiyana nezvinhu izvi, but vakanga vari munhu akasingakwanise kunge achiregera, because munhu aida munhu wake.
Asa mpaka ni kubatanza kwandakaona matime yaitsurwa iyo paka zonobuda namba inonzi amai mukadzi mukanditi nyara ndinokupa mukadzi ndinomuda chete apatika kambukayo kwatase kanonzi ndinomuda chete kaya aitora nzivano vakare vaitora wabva kure vachivaseenzesa vaitaura kuti zvinonzi munhu anenge akaita se anenge akakantu kuzvarirwa kweke kuti ashandisa avimbisitaura panogona nga paine imwe song inotaura nezvaizvozvo zvatadza hangu kunge ndichitaura ndichifunga song iripo asi ndichaifunga song iyo because masongs avo ese song yekumutsiura iripo handitika but ndakanga noti inonzana hangu asi ndichaifunga song iyo aiwa paripo Nyarara ndinokupa mukadzi ndinomuda chete amai mukadzi makanditi nyarara ndinokupa mukadzi ndinomuda chete ndinomuda chete pamwe ndei arine andikusiye nini vanhu munombonyeperana kutaura isingakoneke nerudo vanhu munombonyeperana kutaura isingakoneke uchanditireko aridine uchanditireko aridine Rekatinze pano pavona mukoma Clever kuti ko mazuva ekupedzisira zvizva zvakuitika kuna mukoma Kenneth. Clever vakomana vakaenda kuMozambique. Anditika timu rawo iro rokuridza. Vakaenda kuMozambique kunoridza. Vakanta show amene mashow mangana vakaita kuMozambique. Then vakubva kuMozambique. Clever anenge akabatwa nemalaria. Vachibva kuMozambique. Ndoba Clever wayo vachisvika ndobva vamuti Clever arwarisa andi naye kuchipatara kumarondera kune kwakaitika mistake semaonero angu inini munhu vakashandisa drug ranga risiriro aifanira kushandisa pana Clever vakashandisa wrong drug because Clever zvaakaita vadaro Clever akasvika akatsva the whole body anomaona akatsva miri wake wese zvoti waiti ukabata nzwara dzake dzikudai dzaibva kuti kubuda zvira kuti ndichitarisa inini kuchipatara vakamushandisira wrong drug instead yetovamupe madrug avaifanira kuti vamupe anga vaongorora chirwere chaanga ainacho vanenge vakamushandisira ma-ARV vachifunga kuti munhu abatwa nechirwere ndo zvakaitika. Clever uyoyo akatanga kusotoka the whole body kukwatuka ganda rese kubva watotanga kutomuisa muchinhu checho kuti asagumane nemagumbeza. Saka ndi pandakafona vachinzwa yamoni zvata Clever ndibva kunochenda kumarondera so ndakasvikorwadziwa man ndobvunza dhokta wacho chi vaingotizatisa hapana ada kutaura chokwadi but chandakaona ndichotoka akasenserwa wrong drug ndo rakauraya Clever. Saka shoko rerufu rakauya sei kwamuri? Clever akatofa ndiri kumarondera because nguva yaka zvakaitika ndakatotaura kunzi nditori pachipatara chinzi Clever ashaya because Clever akashayika kuma 4-5 ashayika because hapana munhu anga achabva pachipatara because daitikatarisa kuti ukapinda amosoka wangoona kuti munhu aya aibva akanga aibva Clever kuibva chaivo zvokuti mafungiro angu ndakangofunga kuti vakashandisa ma-ARV vachifunga kuti vari kumupa mapiritsi vachifunga kuti munhu abatwa nechi ndofunga ndopakazoita program yekuti vachiita zvekutora ma-CD4 counts here because inini ndofunga ndokunhu kwavakazonotarisa kuti chii chiri kukonzesa kuti zvidaro because haasiye chete ndofunga kuna vanhu vazhinji vakafa nenyaya iyo akamubatsira akakanganisa mamune umbo here kuti iro mudrug because hakuna zvakadaro ende izvozvo hakuna zvakadaro ndakatotenda kuti zvakaitika nokuti asingazive but ini matarisiro angu nekuona chete kwandakaita ndakatoona tapuwa ro mudrug. Murudo vanhu munambonyeperana kutaura isingakoneke muchakuitireko
wangu weka alindine tina pane patingambotoka mboona sekuru wako Clever vakatsamwa here? Musi umwe chete watakarwiswa taenda kunoridza unonzi kuigavhu. But zvanzi zviri zvasekuru Clever chete. But ndaizongotarisa kuona kuti saka munhu wese apa atotsamwa. Kosi tandapiwa nguva yekunzi munoridza kusvika nguva yekuti. Saka sekuru isusu manje vanhu tavati bhendi rapera nguva dzenyu dzamanzi tipedze bhendi dzadita ingadai taridza chero pungwe. Asi zvokunzi mangwana munoenda kubasa bozi yanga iri Sande. Saka ifanira kuenda kubasa vanhu iri Mande. Saka patatiridza patasvika na1 anzi mana 1 movhara kuti vanhu vaone nguva yekuzorora kuzoenda kubasa. Saka pakaitika hondo yevanhu vebhendi nevanhu vapurazi ipapo. Mukupedzerei kuridza. Saka akauya achizobata gitara rasekuru Clever. Kuti iwe usamononore tambo idzi dzosera tambo muridzi. Ndo pakatanga hondo sekuru Clever wantorova nayo. Saka ndikuona kuti vanhu vatotanga hondo pakarwiwa nalaisano vese ava chero isusu takarova vanhu vamwe vokubhendi vachirohwawo. Zvazviri fani vatavanoti vese vanga varipo vairovawo hapana vaiti munhu angodzvanywa wotodzvanywa ipapo tese tatiripo angovhiringika chete achatadza kusvika chete atorova. But instrument haina kukanganisikaro. Aiwa instrument haina ndoyamaedza kuda kuprotectera kuti dai vanhu vakasa vosaitodzidzikisa pasi kuti zvakaturikidza zve pasi zvigare zve pari safe. Asi yakazopera hondo yacho but takazobva pambambonetsa wozonga warohwa wanga usachede kuendawo papurazi ipapo waida kuramba watsvaga kuti orevenge sei zvakazongopera wangonata. But makavatsanangurira kuti haisi mhosva yedu tinosiya tichirova nyika wadi mazuva. Saka paunoreva here kuti vanhu vanga vanakirwa vanhu vazhinji kumapurazi kwataenda kana kuti imo muna mataundi kuti tivhare nguva dzatofanira kuvhara taitadza pamwe taitozosvika kuseni pamwe zuva rotobuda tichingoridza. Makore ayo kuigavha pakaita hondo ndezipi dzainetsa dziyo dzainetsa ivo? Ana Sekukonda tanga taanawo, koita ana Teka vanga vapo. Saka nana kushaya mari dzanzabuda vanhu vanga vakunzwisisa musambo zvakanyanya. Saka vaisada manje kuti mungokurumbidza kungoti mapedza ivo mari yekunwa vachiinayo. Saka vaida kuti murambe muchirova kusvika vapera mari. Kusvika ivo vapera mari kana kuti kusvika vasakwanise kuti zvanhu harichanwiki. Asi zvainakidza singuva. Baba gona renyu neurwere makatengarira nekuuraya kwarakaita sisi tose kuti tiye kumusha taakutosha. Ndokananzikwa gona reuroyi 5 penga. Vana vangu vatondirasa ndatokura nekuda kwekuti nhau yeuroyi iyoyo zvisina yazoreketi nzopa kuti vakaita ma-LP mangani. Takangoita mairi ini ndichiripo. Takaita mairi ndichiri kutambira yanga yakutambirwa nevanhu. Inino ndo paningati kana uri ubenzi ndo pandakaita ubenzi hwekusiya bhendi racho. Sei wakasiya? Pakati dzokere mashure vana Laisani ndo kunga ndo vakati korokozweyo nana Sekuru vaibva dzokera futi kupenga udzoke. Tina nhekwe neni naranga. Paita gepe. Paita futi gepe but gepe reda rambonyanya kunetsa bosi munhu andakatsvaga iridza bhesi. Anga akangoda kufanana naLaisani ndakamubatisa zvakanaka ndada kuti gonewo gitari mupichana zvakati nyanyeyo. Ndiani uyu? Mumufana airidza na system. Then ndakatora uchitungwiza ndikamupractice nekumupawo beat rate repenga udzoke. Ndiye akarekodha pana Anokanya.
Ukureva kuti pana anokanya avakomana vangu asisipo. Takazorekodha nevafana. Ndobva taita iri mari ndobva tantina namarufu bosi pana iri mari marufu anenge akaisa yake futi 1 seucleva wakaisa 2 ini ndikaisa 3 ndo ndandakuchirangarira zvakanaka. Vakomana vakakuru bva vaenda vadzokera bva masara manje patasara isusu asi takati chovhei tachovha ini ndo pandakazodzokerawo mashure hana kudzokera hangu bendi ndabva ndandotanga unoticha ndakanoticha paprazi pajulstone pagolf club tinof mausekwa ndo pandakandotanga kuticha inga iri 96 ista ndasplita 94 ndo patakasplita tikaita gore tiri 5 penga tada unopinda rechipiri racho ndo pandakabva ndazosiyawo ndienda unoticha. Saka uku kwakabva kwasara ani nani manje? Kwakabva yasara yana Mupombera ndiakanga leader waro. Clef akabva asotoka futi aibva adzokera kupenga udzoke. Nekwakabva asotoka aibva adzokera kupenga udzoke. But vese vanga vabatikana neniwo kuti manje uzva mudzizo wabva futi. Saka ndo zvakaitika pane kuparira kwe5 penga original 5 penga original 5 penga ndibva yangosara ina Kenge ndiyakazara uita ndiyanayo nanhasi ndiyakazara uita mabva mimi ndiyakazara uita moyo ndizo saka moyo ndizo anzoti yakatambirwawo hayo sei. Saka pa auzive kuti Kenge ndivapi vakazorekuta ya Kenge ndo kwakabva kadrama aka karunzi Obet Mugomba akabva nekuna King 5 penga Obet airidza na King ndo ndaimuona achinjosonda munhu ane ruoko rwakanaka rwemadrums achiri mufana. Saka ndo paakazobvawo iye Obet achienda kwaZhakata achizoenda kwana Machero. Right. Amanzo kapoka. Ndio nuru nataka pakata pazona seka Clever somanje kamunine ukana Titan kam zisinewo zvakare kam mwedzi uno April ndo watinenge tichazinge tichirangarira zvakare kam Josephat somanje Titan somanje Titan somanje akati musi wa 7 April 2015 akuzoti zvakareka Lyson Ngurovera umwe wamapatya vakatanga penga udzoke mafounder members akati siya musi wa 7 April zvakare 2007 coincidence yacho Titan 7 April Lyson 7 April vese vakakurira nekuzvarwa kunzvimbo imwe chete vakashanda mubhendi rimwe chete vakafunda pachikoro chimwe chete saka tichana kuti musi weMonday ka musi wemuvhuro which is which reketi bonza bana bakubva kuna mukoma Kenneth kuti gamba remhanzi vaneipiwa sei. Programu iyoyi ndinoifarira nokuti ndinoti kana ndakarara kumba uko ndichiteerera vamwe muchitaura ndakaisa paredhiyo ndichiteerera kunzwa kuti ninge akafa zvakadai zvikafamba zvakadai ninge akadai zvikafamba zvakadai ninge akadai zvinondipa kuti ndigare ndichiuka zvinhu zvakawanda ende zvinoita kuti tizive zvinhu zvakawanda nokuti tine vana vamwe havatomboziva kuti akanzwa anzi kwangu negamba rakati harizivi. But sezvo vanoita izvozvo zvinotopa kuti vanhu vazhinji vanotozvinzwa kuti zviri right zvinofadza ndokuti zvinoita kuti ari kuko neari kuko azive zvakaitika paupenyu. Bhozi mumwe anonzwa kunzi kwangu naEphraim Joe but hazi kuti Ephraim Joe wacho akazoenda kupi zvakafamba sei hazvizivi
patakaterera pagamba remanzi anozonzwa manje nhoroondo yaifilm joe kuti ifilm joe akatanga akadai akanga achiridza gitara ana anenge achiita zvakadai zopamba akadai akazopa zvakadai akazorigwa kwakadai zvinhu zvakanaka izvozvo because mune muchipa vanhu picture yekuti vanhu vazive kuti munhu akafa panoda kubuda nhoroondo yake izikanwe kuti akambenge akamira sei akambenge ari ani nokuti izvozvo mukamubvunza kana naJohn Gazadi chaiye kuti unoziva John Gazadi ndakangonzwa rekodi yacho iye ani muzivi asi vakambomuona John Gazadi vanoziva kuti John Gazadi anga akadai but kuzofa kwakaita nazo takafa sei wamaotofunza kuti mupenyu you see now saka ukazinge wakunzwa manje pakutaurwa history yake manje unonga wakuziva kuti John Gazadi wachakazinge akadai akafamba akadai indine mwana wake andipane mwana wake ari kukowa John Gazadi mamuziva kupi ari kuchitungwiza ane mwana wake mukamuona mwana wake mazuva ndi John Gazadi akamboona zita rake ndiyatoziva Tanzania akamboona face ya John Gazadi andoziva ndiye mwana waKazadi chai baba gona renyu neurwera makatengarira nekuuraya kwarakaita sisi tose kuti tive kumusha taakutosha right amaro aterereka chimbo changu taiwaka matapirirwa pazora nasika manzoka nhoroondo yaClever Somanje mayongonzwa kuti clever asi pane nhau yandiudza mukoma Kenneth hanzi mwana wamukoma Josephat anonzi Givi ari kuchata mangwana Givi but mukoma Josephat havasi kubatika zvototi mukoma vari kutoenda vega pamuchato ikoko mwana wawo chaiye anonzi Givi zvingaita here izvozvo mwana wawo chachauvharakidza kuenda kumuchato pamwe hasi wawo chokwadi here mukoma ichocho tofana wachata pane muchato manatwa mangwana waGivi mwana waJosephat but Josephat ndakamufonera since last month uye akati gari pasi tironga nyaya yemwana ari muchato womwana kana ansa mukoma handina mari handisi kukwanisa kuuya orai tichitsvangai mari yokukwira ndokupai mari yekudzokesa kupi kuno oraiti mukoma ndiri kuuya nanhasi saka munoti imimi kana ndiri kuronga nyaya yacho ndoironga sei mwana wandiri kurongera hasi wangu ini nemwana wake asi handingafanira kumusiya kana kuti mwana akandiudza baba pari kuda kundoda kuchata ndikaenda kunorora mukadzi wake ndikaita sezvisi ndikapedza ndikagadzira zvindapedza iye zvino zvitapedza muchato uri komangwana andasi Fred mangwana 6 wacho mangwana ndipane muchato anditi but iye Josephat kuti auye agare neni hendi to hendi titaurira ndakataza nina tine mwana akarusha ndakatakura nayo naJose naJairos muye kupi kuno ndokuti mari kudzokeresa ndokukwidzai haana kukwanisa kusimuka Josephat ariko kumba kwake kumufonera anodaira foni muri kuya here urati mukoma ndichaona nya saka kachino kana tiri kuda kuchironga chinonetsa kuronga nenzira yakadaro zvakufanana nokuti ndikanangofunga ngoita nongonoita anomaona ndangowana mari ndoenda zvamunogadzirisa saka mukoma zvamira zvakadai so because hapana maitiro anengaiti ndikada kuregedza kuenda kumuchato mwana iye anenge asina baba ipapo nokuti baba wacho havasi kuuya asi kuzoti vari kuuya kana havasi kuuya handiti kana asingawanikwe pari zvino asina kuronga nesu tingati muchato womwana baba vanenge vari but imimi amuzoone here sekuzinonzi imimi sababa muri kumhanyira kumuchato nokuti kune chikafu kune zvekudya zvemumhuri zvine basa zvino zviri kuita kuti dzinza redu ringe richigara zvakanaka hamuna basa nazvo aiwa zvese izvozvo ndikuzviona hapana panisiri kutarisa ikoko kumuchato kwachoka ndakatosponzawo mari dzekuti zviite zvino nokuti akanga auya mwana akumbira saka unemurambira azviite imimi maenda sei kunosponza kumuchato musati magadzira izvi zvakavamababa wenyu sponza iri kuitwa apa ndeyekuti mwana akakumbira isisi kuti mari twatinato tinokuona kuti vasikana varipo vanhu handitika vatiwo ngatikwanisei timubatsire saka isusu hatingarekedza mubatsire tobva tamubatsira